Spetsoka netonga tinoti ndiato. Ndikato. Ndiato. Ndikato. Ndiato. Spetsoka. Ndikato. Ndiato. Ko ichi chekupa Spetsoka. Tipi icho chocho. Ichi chekumashuri. Oh, you mean this one? This one. This one. This one. My tsoka is bad. Chinonzi kasindi. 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 What? Kasindi. Kasindi. Chinonzi kasindi. Kasindi. Go, let me ask. Yes. Does this? Kuimbwa inonzi. Mubwa. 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 Oye mubwa oye. Mubwa. Mubwa. Kachori ndarumwa nembo. Ndalumwa amubwa. Ndalumwa amubwa. Kwairi kuita. It's barking in English. Netonga kunonzi kuita sei. Kurazi ukuwa. Ukuwa. That's barking. Barking yacho. Ukuwa. Nonzi ukuwa. Like is like tonga yacho inenge yakasiyana depends nekuti which side of your place is in Binga. Matonga akawanda. So takawanda udereka imimi. Saka apana imwe kwanoti kukuwa. Kukuwa. Isari chikukwa. Kukuwa. Kukuwa. This is Scansunu and Scachilava side. Vanoti kukuwa. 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 Mimi noti kuita se? Kukuwa. Kuhukura. Kuti So chingotara kuti mubwa like imbwa iri kuhukura. Unoti chi? Ndomesera. Akusi kukuomesera vantu kudzidza ere izvo. Unoti chi? Aiwa. Kuwa. Imbwa iri kukuwa. Noti? Imbwa iri kukuwa. Nechitonga. Ndataura. Mubwa uri kukuwa. Mubwa iri kukuwa. That's good. That's wonderful. Wa. Okay guys, so today we're just walking around and seeing the environment. And then you know what, we decided to shoot a short video for you. Ndichidzidzisa shamwari yangu mshona. Anzi mubwa kukuwa. Ndikudzidzisa iwewe futi shona. Ko ndigoni ere ni shona. Wakufarisa manje ndokufarisa ikuku. Gokorongo usingarizivi. Chi chandisingazive? Ichongo usingachizive. Chinonzi chi ichocho chori kuda. Chonzi chi? Apa china kugeza chakasviba. Chonzi chi? Kakokora. Neshona chonzi chi? Kokora. Gokora. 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 Wajuma. Gokora. Ko ichi chekuseri kwetsoka ichi. Neshona chinonzi chi? Wataura ere? Ndataura. Iwo hatikwezi pasi petsoka. Aiwa. Ndozvataura. Andiwareva wakongochireva ichi. Ichi. This thing. Chonzi chi? Chinonzi pasi petsoka. Ichi chiwo? Igokora. Mana mako ndi confused. Aiwa sorry asigokora. Amba mangu ndinyepera. Tsitsino. Tsitsino hauna kuchitaura. Chi kwete tsitsino. Chakuti chi. Iwe wati chinonzi chitsitsino. Chakuti chi. Chitsitsino. Chitsitsino. Ininisha, it's not about Andridao or whatever you are thinking of. Ndiri munhu anodzisika but iwewe wondidzisa shona but sometimes unenge uchida kungotondiita ndiri dofu. Ko handisi dofu ere. Alright, meet next day, another day. Shamwari yangu mshona, another level.